views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Greetings, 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 and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana maskokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosaka uri panapa muzora nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuti asai nokurumidza kubhadhara rent. Right, zvamanje manje ndiri kumbofambira nyaya yamukoma Simba Chikadza. Pakaipa mahwani. Ndakambozvitaura kudhara uyezve ndichataura zvakare ende ndicharamba ndichizvitaura kuti pakaipa. Kunze uku kuri kuita sei, kuri kupisa zvekutodaro mahwani chaiwo handitika. Saka ndisingatambise nguva, pane phone call yandareceiva nhasi makuseni yandoda kuti munzwe tiite sei tikurukure nezvayo. But we are not going to do that now. Ndoda kuti munzwe ndichazovadedza mukoma Wellington votaura nyaya yavo zvizere, kana zvichibvira tovasanganisa futi namukoma Simba Chikadza voita sei vokurukura nyaya dzavo. But it seems like mukoma Wellington is not happy nezviri kuitwa nani namukoma Simba Chikadza. He is bullying him. Ndo mashoko avari kutaura. Saka let's jump into the telephone conversation tinzwe kuti mukoma Wellington vari kuti chii uyezve zvakamira sei. Then later on we will do a live stream tichimva taonesana kuti zvakamira sei uyezve zviri kufamba sei handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tukuti it's bye for now. Let's meet in the next video. And I want you to cover this story independently, factually. Chokwadi chiti bvupa chena. And ari kundibhula, and let me give you the big background of the story. Right, it's fine. Okay. Yes, you can go ahead. Yes, I'm based kuno ku UK. Ndakaita ndiro business. I'm a cosmetic manufacturer. Simba akangouya akakava story yangu. Kana wakambonzwa muchinda akagadzira maproducts nemaheu ndini. Simba akangouya akakava story, but ndandato media kudhara. After that akauya akati ari kuda kuinvesta. Ndikamupa 30%. And I'm not the only one apinda musituation yakadai, so variko vakawanda. So that was 2019. 2019, Simba changa akuda kuita anga akuda kutora mafomula angu nekutiza nekuenda. So I noticed that ndikati business harikuenderera mberi. Then I pulled out. So Simba has been intimidating me because I promised Angaisa £3,000 and I promised to refund him back. So he has been intimidating me and writing false stories about me. Saka nasi akanda imwe this weekend anga achingoni threaten. Achithreatena kudaro akati ndinoziva here kuti iye Simba Chikadza ndiye akabvisa Edgar Lungu pachigaro. So he's very powerful. Kokana ari powerful ngabvise kamunangagwa. Yes. Saka rega achinyepa kuti akandibatsira business rangu rakaenda mberi, I'm gonna send you everything. Saka kana uchida kutoita live iye Simba wacho auye. I think you can cover it factually. I'm ready for live. Akuposta kuti ndiri kuskama vanhu CSO inini. Hapana, panogone one incident yandaida kubatsira munhu, handina mari wani munhu wandakaskama zveCSO. So he's just doing this because akati he wants to fix me. Achinyepa to the world that ndiye akandipinza paplatform inini. Saka mari yake 3,000 mamuzorere.
No, ndandisati, and I wanted it to reach this stage. I've promised kuti ndinomupa. It's gone, hapana deal. Achituma vanhu kuti endai munoba mafomula kumuchinda uitiise paside. And the people were telling me that. So ari kufunga kuti zvaakaita kuna Chikumbutso, he can do it to me. I'm into business. I've got a legitimate cosmetic manufacturing company. I'm a chemist by profession, educated in Cuba, educated in Russia, and educated in the UK. Yes. Yeah. Saka kana uchigona ita live. Yes, I'm available. All right. Pakaipa. Saka munokwanisa kutitumira here evidence yese yanga muchitaura kuti munayo, and rega nditokuti nekunyepa kwaari kuita kuti has helped me, he has made this, he has helped another business. Panotone mumwe weshuga waari kutaura another client, another professor waakamesera business rake, and we are not the only two. Oh, ndimapostwa apa, you have also lost money to this man called Wellington Chaparadza. Okay. Yeah. So let me send you all the evidence and things. You can go live with this one. Yeah, I will. Ndokuinvite. Nema video ake achinyepa. And ipapo, I don't know whether you can reply. Nefoti andiri kukutumira achinyepa achitaura kuti akandibatsira ini. I'm gonna send it to you right now. Let me see. Because he cannot bully me. Achinyepa. And I want to auye nevese vakatorerwa mari paline patinoita live. Yeah, parupisa. Yeah. Achinyepa. Yeah. Saka nhasi ndoda kudza chifumuro. I'm gonna bring vanhu aituma kuti endai munombira mafomula. Nenyaya yekwaMonzora futi, he lied, he called me achikumbira mari kuti abhadharire Monzora mari. Achinyepa kuti abuditsa Monzora Yeah, saka pakaipa. Yeah. Saka ndoda kumufumura, and I'm gonna bring imwe futi yemunhu weshuga waka business rake is down because of him. Yeah, pakaipa. Aiwa, todzifambira nyaya dzacho. Tumirai zvese zvamunazvo, and I'll set up a live stream, and then tikamboita nemi mega, we can invite him after on the second edition. Titange tamonzwa side renyu restory, then itozomushedza. Ine nade muvhunduke ndogara nchimudyisa chifumuro mukoma wangu. Saka ipapa, I don't know, because I'm not social media active. Can you post this one? Which one? Anda kutumira achinyepa kuti akandibatsira akandiita so. That's a lie. Aiwa, azvidiki. Yeah, wotongoti Mr. Wellington is ready for a live.